Wachinonopinda mutoyazi ini ndakuti achirega nchiterowo bhepika panze sezvo gulezo aita se gulezo arara bamukuru wasipo rega ndinoona chi bhepi ndinodai so ndikunonovhura mutoyazi zvandikasangana nazvo guys kana wakasangana neyo mana baibai masikati bamukuru aenda basa kana muonesa ndikati kuti ini ndirame ichita se ndichidanana neyo hazviite plus unozondizadza chirwere wonewo kusangana neni kusangana nabamukuru ofichini ndine zvimwe zvinhu zvekuti ndinozombofila ndiri ndega kuti kuzasi kuchi hakusibo komba namubvunza ndikati alright kwewe ukapiwa nhombo nabamukuru wozotanga kuti ndiyangu neta sei tisati enda kure zvedu ndanzoti kana uri musikana uchiita zvinhu zvakadaro ndokumbira kuti usiyane nazvo because zvinhu zvinoparadzanisa zvinhu zvekutoti even kana mubhaibheri hazvitodiwe. Warning, this video is not suitable for all ages. Viewer discretion is advised. Man, mukuita seiko team muri yeZimbabwe saka nhasi tina mukoma vedu ava vari panapa. Nhasi tine ma-confessions ezviri kuitika mudzimba. Yes, confessions with Descent. So this is episode 1. Zviri sei mungoma? Makasimba here ngoma wangu? Ndakasimba ini pari seiko pamba pamabuda napa? Tingati pari boy here ngoma wangu. Zvakavira sei? Zvikiitika kunze uko ngoma wangu? Mumastreets. Chimbotibatisa here regai muri yeZimbabwe idzi kuti chii chiri kunyatsokuitika especially nyaya dzemujolo idzi mungunyatsokudzipinda sei nekudzimwe? Ngoma wangu apo ndingotopinda nemoyo kauchitoti pamwe ndiachazove muroora but pakanyangara nyaya yacho yehombe hayo but ichangotraya kungoikata shoti so yanga iri 2022 manje ndasangana nemwe musikana ainzi Oti. Saka musikana uyu aigara kuGweru anga auya kuholidhe kumba kwasisi vake. Saka zvaitika manje kumabvuku uku saka munoziva kumabvuku taishare marooms. Saka inini room yangu inini yanga iri kuseri. Saka musikana uyu asati auya taitaura pafoni ndakapiwa namba dzake nasisi vake. Ndobva tatobvumana pafoni asati auya. Ndobva auya patatanga kutodanana about 2 weeks. Saka pa 2 weeks idzi manje ndakazotanga kungoona musikana manje zvasiyana nezvaanga ambori paakaita se paakasvika akanga akuita tumamudzu plus munoziva bota aindipo almost every day but mazuva iwayo anga akusada hanzi enda kaneta kumubvunza tokaneta nei. Saka one day manje akazosiya foni yake pachaja muroom mangu since ndikuti taishare. Then imva ndazoona bamukuru manje achiti kochimonsendera kapicture rako sera wakansendera nezuro. Ndobva ndabvunza kabamukuru ndine foni ndikati picture ripi bamukuru? Bamukuru bvatora timira ntange kukusendera. Bamukuru ndobvatora picture renhengo yawo. Ini mandashamisika kuti kaichi chachi. Saka manje ndikamboda kuita hasha yekuda kukanda foni pasi ndikati rega nimirire munhu wanga aita se auye azvipindurire ega. Ndobva asvika ndobva namuti kwewe kuita sei nabamukuru wako? Zvikanzi pane yatikuita bamukuru wangu angori bamukuru wangu. Ndikati asi nezvangu wachitaura chi hazvienderani. Ndobva namuratidza chati ndichitaura nabamukuru. Zvikanzi pamwe watozvitanga unhasi pamwe watozvitanga unhasi. Semunhu aidewo munhu wake. Ndobva ndamboti rega tingozviita brush off tivataita se siyane nazvo. Mandatomudza kuti kana zvitizvo zvakuita chi siyana nazvo zvakaipa because chi iwe kutochengetwa nasisi wako and then obva wazozvibata kuti ndizvo zvakuita plus nerimwe divi futi kurwadzisa chi urwadzisa inini patatowirirana paipai chi inini nabhebi patanga kudanana. Saka rimwe zuva manje zvaitika manje bamukuru ava wainonoka kubva kubasa ofichi mukadzi wavo aikurumidza kurara because anga ane pamuviri. Saka vaiti kana wasvika vainzisvika vanhu varara zvekuma around 9-10. Saka pavaisvika manje vaisira bhebhe wangu yaya message kuti ndapa gate. Saka munoziva matoilets ekumabvuku ari uchingobuda padhoo remba watongopinda mutoyazi. Saka manje bhebhe anga kuziva yanga iri routine ndakatozozviona pamwe zvanhu zvatonyange zvichiita se zvitoitika. Saka bhebhe manje akabva abuda. Inini manje zuva iroro ndaitoda kuti tese kutoriwo buta ndikati ndikanditese nditiere bhebhe. Saka manje ndakambodhileya
bamukuru obvoita se obvasvika obvapinda mtoyazi wachinonopinda mtoyazi ini ndakuti achirega nchiterewo bhefika panze sezvo gulezi waita se gulezi warara bamukuru wasipo rega ndinoona bhepi ndinodai so ndikunonovhura mtoyazi zvandikasangana nazvo guys ka ukasangana neyo mukoma wangu ka kana zviri izvo zvichiitwa nevamwe vasikana ka dai wambotyawo mwari because mukoma wangu ndiyosheotika nondonyatsozvitsanangura sei ndikasvika mbana ndinovhura dhopa ipe vananoda mwana kundedzera bamukuru indisheti bamukuru ako waona kupi pandakanonovhura dho manje ndopandikaona kuti atori ma1 ndobva ndavhara saka ini ndakabva ndagara manje pavheranda manje because hasha dzandandari nadzo dzadzekuti ndodzagulazi here kuti ndozvaitika kana nditora bhebhi rangu ndorova kana kuti tonetsana nabamukuru ndobva ndambogara saka iye manje bhebhi anga akuchema manje kuda kuti ndifile guilty here kana kuti angada kukumbira regerero bamukuru wairova bhiya obva watobuda obva wadzokera kubhawa bhebhi manje ini ndakabva ndapinda mudhemu ndalakisa pambeda bye saka manje since ndikuti taishare like maroom bhebhi obva auya muroom mangu obva atanga kuchema apa ini zvemanherewa ini ndaitodawo bota munongoziva saka ndikazongonzwisisa ndikati aona bhebhi wangu ndakuregerera chichichichi saka bhebhi akabva tatanga kutorwa romance same night iyoyo akandinyengerera kuchera chokwadi ipapo ndakanyengererwa zvekuti ndakasara ndiri pakona achinditi bhebhi kani please usaudze kana sisu wangu kana chichichi ndokupa zvese zvaunoda ndakati chero zvese zvandoda here zveshuwa zvikanzi ndokupa zvese zvaunoda vana mukumbiriwo zvese zvandaida ndovaita se ndobva handipa manhereyo abva atopera bamukuru mangwana makuseno achisvika zvikanzi amufanira kumazuva ano hausi kubatika chimbobata 5 yako iyi ndikati ndingarambe mari here vandachengeta secret yangu zvangu vatitangana vachimhanya nabhebhi saka zvakazopedzera zvangu ndibhohwa manje bhozi ndakazenge ndakurara ndada kutaimira vanhu vangu nandakusarara manje bhozi ndakazenge ndada kutaimira vanhu vangu kuona kuti hapana zvavari kuita kuona kuti hapana zvavari kuita saka ndikazoona kuti life yekurarama ini ndingori nestress nchidongotaimira vanhu haiite chirega ndizvisi yangu ini ndongozoti mwana uyu akudanana nabamukuru ini nangu ndotsvaga anodawo inini zvangu mwana paipe masikati bamukuru enda kubasa vanamuonesa ndikati kuti ini ndirame nchita se ndichidanana neyo hazviite plus unozondizadza chirwere onewo kusangana neni ukusangana nabamukuru ofichini ndine zvimwe zvinhu zvekuti ndinozombofila ndiri ndega kuti kuzasi ukuchi hakusipo komba namubvunza ndikati alright kwewe ukapiwa nhumbu nabamukuru wozotanga kuti ndiyangu noita sei mwana ndo pakabva tonivhurira hombe zvikanzi ndine boyfriend yangu yandakatanga kudanana nayo yakabva yati asi ndada kuti titi vana saka ngatibayiwe jadhiyewo chichichi saka anobuditsa point yake pachena kuti inini ndine jadhiyewo ndakati saka which means kuti hautokwanisa kutoita mwana here zvaizvoizvi zvikanzi at least kana ndaita se ndarebviswa inini kurimwe side ndikati chance given but kurimwe side manje ndikatanga kugaya ndikati kochirwere alright nhumbu bho hayo but chirwere moziva semageto esi tonyanyotya nhumbu darika chirwere ndikati alright haisi danger kana iwe usingaite nhumbu wait mandi munotya chii totya edu nhumbu darika chirwere chirwere hamuna basa nacho chirwere noziva chatotya edu kunyanya kumitisa kuti iwe wamitisa usati wada kumitisa but zvimwe zvakawanda tinyanyoite se hatinyanyoconsider kumageto idzi musa saka manje but atanga kudanana futi nemwana zvaitika manje mwana uyu manje aindinyengerera airamba chingonyengerera rimwe zuva so siso acho akazondipopotera nanangopinda unoziva nanangopinda mutoyazika manangobuda awana se atinoita se saka siso acho akandipopotera zvekuti zvinhu zvacho zvakandigara muhana ndikati ainda kuzongovaudza chokwadi zvinhu zvikiitika nchiti hamungondipopotera henyu but inini chokwadi chandoziva kudaro asi sokobva pinda muchiki saka mwana uya wandodanana naye anga asipo manje paakadzoka akasvika zvinhu zvake zvese zvaiswa
zvaiswa panze nasisi wake because aigara ugweru. Ndobva atonzi nasisi wako panapa pasina nzvimbo because zvaiitika manje mostly ndaiwanzoti paevery chat rawaitaura ndaitora screenshot ndasenda kufoni kwangu, saka ndaibva ndazvihaidha zvinhu zvezve. Saka iye aifungudza kuti pamwe ini ndirongoona ndina kana action yandinoita se asingazoti aiwa mav11 ndaita se ndaitora. Ndobva saka ndikaratidza sisi wacho ubva wapinda muchiko ubva wambuditsira zvinhu zvake panze. Paakasvika ubva asvika zvinhu zviri panze, mwana wanobva atanga kuchema. Saka iye aisazoti akudzingirwe because sisi manje wanga kusatokwanisa kana kutaura zvekutoti wanga wakutodzorwa nevamwe mhomes vepanext wachida kutoita se wachida kutomurowa nezvandandawaradza chipafoni because ini ndakazenge ndadhiniwo plus nekudzawo mashamwari kuti but guys zvinoita here kuti ini ndidyirwe bhebhi rangu nechi. Saka mamwe magaizi mamwe aitisiyana nazvo, mumwe achiti kana uchida kungodya sine ngodya hako sine as long as time yako ichisvika. Vamwe achindipawo mamwe maadvice yekuti haukona kuti chingoudza mukadzi wacho kuti ndozviita se ndozviitika. Saka ndikazonyatsogara ndega ndikati aiwa kuudza mukadzi wacho wobuditsa chokwadi pachena ndokuita se ndokuzvipedza. Saka mwana manje ubva afonera bamukuru. Saka paakafonera bamukuru akanga aisa foni paloud. Saka bamukuru anozoti atori ma1 watofona achitoti sweetheart yokuita sei ndatosuwa kufamba chinhu inanzo zvangu chinhu chaitaurwa ndechipi. Maiguru manje ndobva wapinda futi chiki, ndobva waibvuta foni yayo, ubva watanga kutaura nabamukuru, bamukuru ubva wakata foni. Bamukuru saka musikana uyu akabva aenda kuseri kwaimwe ainzi maituso kuti angokwanisa kungojegera akamirira bamukuru bhozi mujeni mamusiri kugarika. Pakuti bamukuru wangu asipo aizokwanisa kumirira pakuti sister yange yaida se yange yatsamwa. Ini ndibva ndatanga kutofila guilty nchitoti but apa ndaparadza ukama hwasisi awa nasisi awa nabamukuru wavo. Saka ndakatoswera hangu ndakatodya izi zvangu nchigaya kuti saka ndoita sei manje vanhu vakufungei vakuti ndaparadzanyisa here. Saka bamukuru wakabva waya vakadhakwa vakati shaka newe wati wakudzinga mainini wako ndakuenda hangu nawo iwe chisarako panapa. Bamukuru ndobva watoti mainini rongedzai titese titsvage ndikumwe kwekuita se kwekutogara zvekutoratidza kuti which means kuti mainini ava vaitopakura kudarika maikuru. Saka ameno ndokamufungiro kangu kusazoziva hangu kuti ndozvavakavaitira kuti vaendere. Then ubva watobatsira munin'ina wavo kutakura mabhegi aya, ndobva watoenda nayo, ubva watanga kugara kunonzi Gazebo uko. Vakatoenda namainini? Vatoenda namainini kumaiguru akasara. Maiguru akasara. Patinozopera nguva isusu namhomzi yangu tikabva tatama pajeni papo because zvanhu zvakutaurika muraini tatakutonge tisi takakonzeresa. Saka muchiri kutaura mese here namainini wacho? Namainini namainini manje chikazoitika manje kuti mainini vakazorwadzisa futi bamukuru. Mainini vakati vaenda nabamukuru vagara nabamukuru, bamukuru vatora mukadzi wavo, mainini futi vakabva varorwa neumwe munhu futi. Zvinhu zvinoti bamukuru vakadi vakazodzokera kuna maiguru. Bamukuru vakazenge vadodzokera kuna maiguru but maiguru manje vakanga vaenda kumusha kuvabereki vavo. Saka vava vasingachawaniki. Vanga vachisawaniki. Saka bamukuru ndakazombosiyawo vachingoita imwe munongoziva kuti vaizongonotsvagawo pazvikona vedu vemanheru kana sisi. Saka ndeipi imwe advice yaungape kune akateerera zvaunofunga kuti ungavakawo? Hatisati tienda kure zvedu. Ndinonzoti kana uri musikana ichiita zvinhu zvakadaro ndokumbira kuti usiyane nazvo because zvinhu zvinoparadzanisa. Zvinhu zvekutoti even kana mubhaibheri hazvitodiwe. Chingovimbikawo pane munhu wako. Toziziva hedu kuti isusu semayutsi tine zvinhu zvatisingakwanisi kukupa vasikana makuda madhara pamwe togononge titori vadiki kuzvese kushayiwa mari kana even inside but kana wangodawo munhu ingoda nemwoyo wako kwede kuda kungoblesswa nemadhara. Mari inouya, mari inoenda but love lasts forever. Saka mostly kuvasikana ndozvandowanzotaura, asi kuvakomana ndoti paipe panotaurwa nyaya yekuti chengero kana even kutarisa munhu wako unofanira kumbogara uchimbotsvaga. Toziva kuti hanzi ukatsvaga makudo mugomo unoita se unomawana. Ngatitomawani tigare taziva
chokwadi. Saka iwe mumwe wangu advise kumukomana ari uko ndokumbira kuti tsvage makudo mugomo toziva kuti tomawana chete sezvandakaita makudo ndikatomatsvaga ndikaita se ndikamawana but chishuwo changu chansiri chekuti ndizorambanisa bamukuru namai guru sezvakazoitika but chishuwo changu chanchiri chekubata chokwadi nekuti zvese zvakawanzika zvitese zvibude pachena. So ndinonzwa hangu kurwadziwa pakuti musikana wacho akarwadzisa bamukuru akarwadzisa sisi wake bhozi akarwadzisa sisi wake nekuvatorera murume wavo ndovazorwadzisa kuti murume wavo nekurorwa nemumwe murume. So ndinongomushuvira hangu kuti kwaari ikoko ngangoitirwa hake zvakanaka asi bhati zvaakandiitira zvakaitira bamukuru wake nezvakaitira sisi wake haina hangu musaidi wangu ndakamuregerera hangu pakuti ndakaita muvhoni zvangu kusazoziva kuti vanikudanana naye ndo zvaakuita here. Izvezvi manje handichaziva kuti ndonyatsotrasta kusvika papi. Handichaziva ndotrasta kusvika papi zverudo izvi haini mukomo wangu pakaipa but nemashoko iwayo hangu ndokumbiro hangu vateereri vadiwa mungogara muri alert ndati ngatitsvagei makudo mugomo tinomawana chete. Wow, thank you so much. Saka une zvimwe here zvaungada kutaura kana ndizvo chete? Zvimwe zvakatowandisa zvekuti tichapa imwe another episode yekuti tinozokushedzai futi motaura. So wadiwa vateereri, this was Confessions with Decent. Kana uchinakirwa neprogram inoyi make sure kuti watiisira inbox, make sure kuti watisendera message kuinbox and we are definitely going to respond tichisharewo nyaya dzakadai. So imimiwo vateereri kana mune nyaya dzamunadzo dzamukuda kushare kana zvamukuda kukomenda kubatsira maererano nenyaya dzinenge idzi, please feel free to comment tizive kuti mukufunga sei. Thank you so much for watching. Let's meet in the next one.